best integrated music. Plus. Rega kukanganwa shoko chema iwe Chatanga chakaputika sebomba Zuva lichipisa ose kafa Kumba sama kurimisa uraramba Tinoti vari nani avu wakafa Pakutanga kwekore ndipo pakuronga uchaitei Ratopera kore kwa iwewe wakaitei Pakutanga kwekore ndipo pakuronga uchaitei Ratopera kore kwa iwewe wakaitei Mawani anotanga muna Januari Kuze kuchipisa setubai Abana anopikisa Januari Kufa kurinani kana Jadai Wakafa vanodemba kurarama kuti nedenga vakadzirise ukama Urombo huri nani uchirarama tendeka denga risiya karurama Hazvina kana change muna February Zvikaramba zvakadai mbosanyai Mungava mugomwe mborarai Mugoti Mwari wega ndiuya Kutsanya kwemutadza kubatsire chiyatsika dzako Mwari vakutarire Kudza vabereki vakomborere zvekusiya vana musango zviregere Pakutanga kwegore ndipo pakuronga uchaitei Ratopera gore kwa iwewe wakaitei Pakutanga kwegore ndipo pakuronga uchaitei Ratopera gore kwa iwewe wakaitei Zvisinei February ojanzo naMarch Zvikadzi kunotipe kunotashi Yabva yangotemwa naApril Zvinhu zvose zvapanduka kunge mata Ndisu tinoipandukira denga nekukudza Mwari kupfuura Mwari tikabata Mwari tozvidza Mwari ikapera Mwari tochema kuna Mwari Igomborero mei achibudikira Kupinda yese yese ndatozvipira Juni onditonhodza ndatomerera Tirima mugombo ndichinyengetera Tapindawo July toti Mwari huyai Topindira August rave rangu pafasti Tobva tazvitangidza zvimapati Kubva September musamatoti Ocho mabhebi ese achiyevedza Welcome October achingopisa November tomubata kumwe chibhodhoro December gore torivhara pamwe nezvikoro Ndimi vana kusaterera munokanganwa denga rakomborera Kukoshesa tusikana tinokutevera watokanganwa dzababa nherera Ndosaka denga chititorera tochema minama tusina nopindura Saka ndodiniko Rangarira Bible zvarinotapira Pakutanga kwegore ndipo pakuronga uchaitei Ratopera gore kwa iwewe wakaitei Pakutanga kwegore ndipo pakuronga uchaitei Ratopera gore kwa iwewe wakaitei Respect for the message, Valentine.